we have an interesting conversation that we're about to have. Today in studio, we're joined by Martha Tapfuma, who is known as Sekuru Shumba. She practices the traditional way of healing, and today we'll have a chat with her, and she will take us through the whole process of how she heals people using traditional method of healing. Martha, how are you doing? Alright, Dokrife Samath kana kutisa Sekuru Shumba. Okay. Now, can you tell us about yourself and your journey into traditional healing? Makwanza kutudza ere nezve kuti makabva kupi and zve traditional healing is makastanga sei? All right. Inini ndakaberekwa munzvimbo yemuHarare. Ndaitoenda kuchechi ndichinamata. Zvechivanhu ndandisingazvinzwisisi asi zvakazongouya zvega. Chivanhu chinongouya pamunhu ende chinokumanikidza kuti unge uchipinda machiri kuburikidza kwezvinhu zvaunenge uchisangana nazvo, nekuti pamwe pacho unogona kusangana nematambudziko akasiyana siyana mukurarama. Chiwanhu chinowiri kana chauya chega ende chauya chega unochitambira kana kusachitambira zvichienda nekuti chivanhu chakanaka here. Ini ndakakwanisa kutambira chivanhu changu chachisingakwanisike kurambika, ndakachitambira zvakanaka uyezvo vakuru vekumusha vakachitambira, hama neshamwari chikatambirwa chikaranga ichocho nekuti ndozvandiri ene ndozvanga zviripo panguva idzodzo. Okay. Now, toda kunzwisisa kuti chinonzi svikiro chii and munokwanisa kuchitsanangura kana muchichitsanangura kune munhu asingazive chivanhu kana kuti African ndiyo yatinoti African spiritual traditions. Munochitsanangura sei? All right. Chinonzi svikiro, pane zvinhu zviviri zvinoti svikiro, koita chinonzi n'anga. N'anga ndeyekuti munhu anongosvika woti ini ndine dambudziko rangu rakati, ndiye anototaura kuti ndine dambudziko rangu rakati. Wotongosvika ipapo wototorerwa mishonga kana chingava chii, akutopiwa akutobatsirwa. Asi chinhu chinonzi svikiro, iwe unongosvika chako chete wogara mukati mematare wotanga kutsanangurirwa zvese zvaunosangana nazvo. Watsanangurirwa zvese zvaunosangana nazvo wopiwa zvekuti ubatsirikane. Mhaka nekuti hakuna munhu anongoti anoenda kun'anga, iye apinda mukati men'anga ndo panozotangira kuromba ndani kuti munhu anenge asinganzwisisi kuti chandapiwa chii, iyo n'anga yacho chayatambidza chii, nekuti hatingakwanise isusu masvikiro kuti tisingotanga kuti munhu achingouya kana kuti muzukuru achingouya mudare tongotanga kuti uri kunetsekana nei, tongotora mushonga watinoziva isu tomupa, pamwe chiri kumunetsa, pamwe imhepo dzemumusha kana kuti zvimwe zvinhu, kana kuti iye ndiye atori nedambudziko racho reproblemu yaanenge auya nayo. Saka isusu kuti kana riri svikiro rinotanga raona kuti chiri kunetsa pamunhu chii, ndokuti tizokwanisa kusimudza mushonga wekuti tikwanise kumutambidza kuti aone kurapika ende urapika chaizvo chaizvo. Zvinoenda nekuti anorwara nechirwere chipi, madzinza here, zvipambo here, kusaroorwa here, chii, mabasa here, zvii zvinoenderana nekuti munhu anenge avenge nguva idzodzo. Saka toda kunzwisisa kuti maproblem api vanhu avanowanzouya kwamuri kuti vabawane rubatsiro? Alright. Akawandisa. Nyika yedu vanhu vari kutambudzika nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvakaitwa nanambuya, vanasekuru vedu, madzibaba edu, vanamai vedu mukati memusha nevamwe ukama hama neshamwari. Maproblemu toti cancer, chinoirapa ichipera, BP inorapwa ichipera, sugar inorapwa ichipera. Kwakuti mamwe maproblems ndeyekuti dzimba chaidzo dzinonetsa kumira. Angava murume kana mukadzi dzinenge dzichinetsa kumira, tinodzimisa dzimba idzodzo. Koita mabasa chaiwo, munhu anosvika mukukura kana musvika mukuchembera asina basa raanokwanisa kuwana, pada zvinhu zvaanenge achisangana nazvo mukurarama, pada ndiye ane nungo kana kuti zvaari kuona zvaari kusangana nazvo mukati meupenyu hwake zvichienderana nekuti dzinza raakabva rinenge rine chii chakabatwa imomo. Kozoita zvimwe zvinhu zvekuti urwere humwe hwakasiyana siyana huri pano panyika unotobatsirwa uchirapwa zvakanaka. Zvinhu zvatinosangana nazvo zvakawandisa. Okay. Zvamunosangana nazvo zvakawandisa uye but vanoda kunzwisisa kuti
diagnosa sei, munozvibata sei kuti uyu munhu ane dambudziko rakati kuti muzomupa rubatsiro rwacho rwamunomupa? Munozvifambisa sei izvozvo? Toti zvinhu zvinosvika pandiri inini nekuti ndinenge ndisiri panyama ndo vanokwanisa kuona kuti sezvakaita imimi ndo vanokwanisa kuona kuti imimi mudumbu menyu muri kurwadza, chiri kurwadza imomo ndechakati. Imimi muchest menyu muri kurwadza kana kuti makumbo enyu ari kurwadza, chiri kurwadza ichocho ndechakati, asi chinoda kurapwa nemushonga wakati. Mopiwa mushonga iyoyo mobatsirikana. Alright, saka toda kunzwisisa kuti kurapa uku kuri traditional kwakasiyanei nekurapa kunonzi kuri western healing? Zvakasiyana here? Zvakasiyana. Zvine musiyano nekuti isusu tinenge tichirapa nemishonga yedu yechivanhu, kozoitawo vamwe vanenge vachirapawo nemarapiro avo avanoita, saka titori nemusiyano ipapo, hatina kumbobvira takafanana. Alright, mambotaura imimi mukati dzimba munomisa makensa, mune makensa makamborapa before, mabp nedzimba dzamakamisa nevari kushaya mabasa vanozowanikwa vachiwana mabasa, zvinhu zvese izvozvozvo hazvizo mishonga yamunenge muchibata muchipa vanhu hazvizorerekere here kwamambotaura kwekuromba kwokuti vanhu vanenge vachida pamwe kuda kuita mari dzakawanda ndizvo? Kana waenda kun'anga ndo zvinenge zviripo, asi kana wapinda mumasvikiro, kana ukaenda pan'anga usapiwe mushonga une mhiko yokunzi kana isusu tiri masvikiro hatikwanisi kupa mushonga yokuti ichi usaite. Sezvakafanana nekuti ndapa munhu mushonga wobva waudzwa kunzi usazoisa moto usiku, usabatidze moto pamba usiku, pamba pako haufani kutora mutsvairo uchiisapa, haufani kutswaduri manheru. Mishonga ine mhiko iyoyo ndo mishonga inopiwa kun'anga, asi kumasvikiro mushonga haupanduke nekuti munenge uri mushonga wakachena. Mishonga yevadzimu vedu vemakare kare ndo vakateedzana namusika vanhu, ndo vanotichengeta, ndo vanotivhumbamira. Asi kun'anga kwandambotaura kumashure kuti unongosvika uchinzi wawinge problem yako iyoyo wobva watotambidzwa mishonga yausina maringe nekuziva kuti mishonga iyi ichazondishandira sei mangwana. Ndo zeimwe mishonga iri kudzoka ichipandukira mhuri dzedzimwe mhuri dzinozouya kumatare kwedu tichisangana nadzo vachiti vane nhamo nematambudziko, kuri kuda kwedzin'anga dzavanenge vapiwa mishonga ine mhiko inozopandukira mhuri mangwana. Saka kana munhu achinge apiwa mishonga kun'anga yazopandukira mumhuri, munokwanisa kuzvigadzirisa here semasvikiro? Kana isu masvikiro munhu iyeye kana kuti iyoyo mhuri iyoyo ikange ichinge yationa achinge yapinda mukati mematare yaudzwa kuti muri kusangana nezvakati nezvakati mukati memhuri yenyu, saka mhuri yenyu iyi zvairi kusangana nazvo akazviita ndinhingi, tinokwanisazve kusimuka nemhuri iyoyo kupinda mukati memusha uyu tichinotsvaga zvinhu izvozvo zvakaparwa nevakuru. Whether munhu yeye akafa kana kuti achiri mupenyu, anonangwa nenyaya dzake achibvuma nyaya yake, tobatsira mhuri yopona. Just muchidimbu ndape misconception ane vanhu about svikiro nemaspirit medium kuti vanhu zvii zvavanotadza kunzwisisa pamuri? Zvakawandisa. Munhu anonotadza kunzwisisa kuti ndinosvikirwa here zveshuwa, ndakaromba here, ndinoponesa here zveshuwa. Zvinhu izvozvo zvinogona kunetsa munhu, asi anokwanisa kunzwisisa munhu anenge asvika pazviri pana kuti pandiri anyatsoona kuti munhu uyu anoita zvinhu zvake zvine gwara, zviri straight, zvisina chitsotsi, zvine mudzimu, nekuti kazhinji kacho ndenge ndisiri wenyama, kazhinji kacho neniwo ndototongwawo nemidzimu iyoyo nekuti ndio inotungamira mberi. All right. Martha Waitako inekuya kushow. We thank you, and this is the conversation that we're having with Martha Tafuma, who is also known as Sekuru Shumba.